Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Nezuro pane umwe muteereri akanditumidzira meseji achiti iye mukomana Ashe, ndanga ndichikumbirawo kuti mundisvitsirewo meseji yangu kuna sekuru Samaita. Ndanga ndichikumbirawo kuti Samaita vandipindurewo kuti nhai zvipoko zviriko here, ende chii chinombonzi chipoko kana kuri kunzi zvipoko zviriko. Ndakabva ndatumidzira meseji iyoyo kuna sekuru Samaita. Regai tinzwewo audio yandakatumidzirwa ichibvawo kuna sekuru Samaita. Ndinokuchingamidzai nerugare vazukuru vangu. Ndinoti itirwai zvakanaka pakubata mabasa enyu ese. Ndinoti mukomana Ashe itirwai zvakanaka nemhuri. Ndichikupai rukudzo nekuremekedzwa. Iyemi munositibatsira mushini ari mazuva ose. Tinokutendai nekutepfenyera kwamunogara muchiita zvirongwa zvakadai. Vona vazhinji vazukuru vari kubatsirika, vamwe nedzidziso, vamwe nekubatsirwa nezvipo zvinenge zvakazarurwa kuti vanhu vaitirwe zvakanaka. Nhasi ndakakumbirwa zvikuru sei nevazukuru vachikumbira kudzidziswa pamusoro pezvipoko. Zvipoko. Ndira kupatsanura nhau iyi kuti vazukuru muinzwisise kuti chinonzi chipoko chii. Rega nditange nekuti chipoko mweya wemufi kana kuti wevafi unenge uchidzoka panyika. Mweya wemuchakabvu, mweya wevafi kana kuti mweya wemufi unenge uchidzoka panyika. Ko chipoko kana kuti mweya wevafi sezvatakadzidziswa kuti munhu kana achinge afa anotora nguva yekuzorora achimirira zvake rumuko. Ko uyu mweya uyu utsvageizve kuvapenyu? Ndo mubvunzo ine vazhinji zhinji. Ndo chikonzera vachinetseka kuti ko chipoko zvazoti, chipoko zvazoti. Ichokwadi. Tinofanira kunge mweya ichizorora. Kuzorora ndo kuzorora. Yorega kudzoka kuvapenyu, asi yozorora mune mabasa ayo zvachose. Ndira kudzidzisa pamusoro perufu. Ndo zvichaita kuti hwaro hwedu hupatsanuke uye zvinzwisisike. Muchaona kuti zvipoko zvatinozochema nazvo nhasi, chii chinoitika munhu anenge afa? Ko kana afa ari kutsvage kuwapei? Saka ndaudzisa chinhu chinonzi rufu. Munhu ari panyika wese akatarirwa mazuva ake ekurarama, ozosvika paanoonekana nenyika achienda kunyika dzimu, onozorora. Ndo zvakaita munhu nai akasikwa panyika. Alright. Ko iyi yatoramba tichitaura nayo kuti adzoka panyika zvazofamba sei? Chipoko vanhu vazhinji vamwe vanozochiona munhu aradzikwa, vaakupfuura nekumarinda, vaakudii. Makacherechedza munhu anomuka chipoko kana kuti chipoko chabva kupi, kazhinji rufu rwaitika panguva yekumbunyikidzwa, kana kuti munhu aita afa achisiya zvikwereti. Chingave chikwereti cherudo, chingave chikwereti chepfuma, chingave chikwereti chekuti aroda kutsiva kutadzirwa kwaaitwa, kana kuti kuburitsa pachena, kana kunyunyuta kuti mazoona ndazorora kudai asi ndakabatwa zvisina kunaka pekuti nekuti. Ndo patinozowana zvinhu zvakaita sechipoko. Rega nditaure zuva rekufa. Muchaona kuti
tichaona kuti muchaona kuti munhu musi waanofa vazhinji venyu iko zvino mati bvei zera zvinhu izvozvo kana kuti mazwi iwaya makanzwa achitaura kunzi akazomira mumvuri akazoti muchaona kuti panonzi kumira mumvuri payo munhu anenge afa achinyunyuta. Ndoda kupai muenzaniso ndopanotangira kuonekwa chipoko tisati tatoendesa munhu kumakuva. Tokona kutochiona ipapo pakutoti anzi akazomira mumvuri. Muchaona kuti mumvuriwo ndio chipoko chekutanga chatingaratidzwe nevachakabvu kuvapenyu. Muchaona kuti munhu anonomira mumvuri achiratidzira sekuti dzimwe dzenguva vana vanga vasingamuchengete, murume anga achimudadira, uyo neuyo anga achimuitira zvaasingade kana zvaasingatarisiri. Ndipo pamunoona kuti anozonzi amira mumvuri, madzisawira anoziva anombomisa rufu otaura naye kuti aiwa zorora tadii kana pane huripwa hunodiwa poitwa, kana hakata dzikandwa dzokandwa, kuti sei munhu amira mumvuri hazvina kumira zvakanaka. Atadzirwa papi? Atadzirwa nasawira here? Atadzirwa neverudzi here? Atadzirwa nevana here? Wotekaidzirwa zvoita. Ko zvino ndanga nchida kudzidzisa zvikare pamusoro kuti zvinozodii kuti munhu uzonzi amuka chipoko pamunozoona munhu akutsiga moto achifamba achidii. Kune marudzi akanzi haangorove. Zvino imimi anenge achikuratidzai kuti ndakakanganisirwa, ndakatadzirwa, ko zvino ndifambireyo kamundigadzire ndidzokere kunorwa. Ndopaanenge achimuka achitsiga moto achidii, nekuti vakamuponda kana kuti vakamuuraya vanenge vakaita furatidzo, vakaita icho neicho kuti asaite simba rekudzoka. Ndopaanomuka achidzungaira. Izvozvo zvimwe zvinoita kuti chipoko chiuye kuvapenyu. Asi chiri chokwadi kuti mweya wemunhu wakafa uri kutambudzika, uri kunhenhaira, nyaya yake itongwe uye izadziswe panyika. Muchaona zvekare kuti panomutswa chipoko paya ichi kazhinji chinowanzoonekwa nevatorwa. Imi hama dzacho mozozviona, kunyadzisa kana kuti kufumura kuti sawira ataure zviri kunyunyuta nemunhu uya, kana kuti chinogona kuchionekwa neuyo akanyatsotadza chaiye chichiramba chichimubvunza. Saka muchaona kuti zvipoko zvedu zvinouya nemunzira dzakasiyana, uye zvinouya nemazuva akasiyana, uye zvinouya nebandiko rakasiyana kuti zvinhu zvedu zvinake uye vachakabvu vedu vataure nhunha dzavo panyika. Ozoona kuti kune imwe nhau yandingange ndasiya pakubata. Muchaona kuti kune chipoko chinodzoka. Kazhinji zvinoitika panofa murume nemukadzi. Mukadzi akasavata zvakanaka, nhumbi dzake dzakasaparadzwa zvakanaka, mudumba rake remukati makakasika kupinda munhu wechidzimai, kana kuti makapinda mumwe munhu wechidzimai asiri hama yake ari mutorwa, uchaona kuti anodzoka achidzokera zvinhu zvake. Ipapo ndati ndipajekese. Ndosaka muchiona kuti zvinokosheswa machira aya anopukutiswa kana kuti atinoshambidzwa nawo kunge tinge tabva kuita mutambo wemumba yesikiro. Anokumbiriswa chaizvo kuti kana munhu achinge akunoradzwa aradzwe pamwe chete nawo kuti zvinhu zvedu zvitinakire. Muchaona zvekare kuti murume akafa anga achinyimwa kana kuti achishungurudzwa achinyimwa bonde, achadzoka achida bonde rake. Ndopaunonzwa vamwe vazhinji vanozenge vakutaura kuti ndiri kurarwa nemurume, ndazoti kubvira pandafirwa handisi kuona kana murume anonditeera. Chinenge chiri chipoko kana kuti bvuri rinenge richinhenhaidza munhu nguva nenguva kana kuti mwaka nenguva, kuti chikwereti kana kuti musizira mwawakaitwa ugone kuripwa. Ndo panomuka chinonzi chipoko. Saka ndichipendera ndirangodzidzisa kuti chipoko mweya wemunhu wakafa usina kufamba zvakanaka, usina kurongedzwa zvakanaka, unoda kufambirwa kumadzisawira kuti anzwikwe nyenyuto yake. Kana nyenyuto yake yanzwikwa,
iye oenda kunorongedzwa kana kuradzikwa kuzorora kune vamwe murugare. Nekuti kwaakaenda uku pai pamunodzidziswa kuti kunyika dzimu hakuende munhu toti kana ari murume ane chombo chakamira, kana ari mukadzi akasiya machira ake ekupukutisa, kana ari murume haende achichema, kana ari mukadzi haende achichema. Saka kunyika dzimu anenge asina nzvimbo, vanomudzosa kuti dzokera panyika unopedzerana nevanhu vake, ndopamunomona achifamba. Kana ari wokupondwa dzimwe dzenguva makacherechedza pakunoita runyararo panguva dzemasikati pasina ari kufamba, kazhinji panguva dza12 cherechedzai vanhu vakadaro, muchaona kuti kunotoita chipoko chinomuka munguva iyoyo chotoonekwa. Saka kana kuri kumakuva evana cheche muchaona kuti vanofa kunenge kuchichemwa kuchidii panguva dzeusiku. Kana kuri kufa kumarinda evanhu vakuru muchaona kuti panofa mumwe munhu anenge achimutsa moto achidii. Asi zvinhu izvozvo kazhinji makazicherechedza zvinoitika kwechinguvana chozonozorora. Asi zvakanaka kuti mumuzorodze aende kune vamwe, anozorora akwanise kudzoka mumusha achipanda matare, kana kuti azorore kuzorora kwachose kana anga asina rekureva kunyika yevapenyu. Saka kunyika dzimu kunenge kusina rugare. Muchaona kuti musha unomuka zvipoko, vanhu veipapo kubudirira kwavo kunonetsa. Kana kuti musha iwoyo inenge ine mingozi, vanhu vachingoita zvisinganzwisisike nechikonzero chekuti vanenge vasina kubata kana kuteka idzare kwavo nemazvo. Aiwa, ndinotenda vazukuru.